So guys, sangana na decide. Decide anogara kumadziva asi anoshanda kumazuva. Vanoenda kumba vosvika vanhu vari paRufu Rwake. Yeah, one. But here is the story now. I believe ikeka asi ndo chokwadi. So nyaya chena yakambotangira papi. Decide anoshanda kumazuva achigara kumadziva. Asi kumazuva kwaanoshanda uku anogara neshamwari yake anonzi Tendai. Tendai anoti Decide akabuda makuseni avanozombobvira vaonana. Akazonzwa Tendai kuti kune munhu atsikwa, munhu yarofungidzirwa kunzi Decide. Tendai paakati rega ndimhanye ndinoona kuti ndiye here zvishuwo. Kwakusvika kwakuna yezvo munhu uya anga akapfeka same magambutsu akabuda akapfekwa na Decide. Hembe dzinowanzopfekwa na Decide. Tendai kwakutobva atoconclude ndibhururu wangu. Asi kufesa zvinonyatsooneka because munhu yairatidza kuti anenge angamborohwa futi. Fesi yange yakazvimba. But munongozva nemaemotions nechimufesi wangu uyo Tendai akabva kurumbidza aita sei ajaja vatongoshedzera kuti ndiye Decide. Kwakutotanga kutobata hama. Rega nditozivisa hama dzaDecide. Zvisina yazvo mukugara kwaita achigarisana naDecide. Decide akanga yamuintroduce kuna sisi vacho vapa nhamba dzavo dzipafoni. Tendai kwakuchibata sisi vaDecide. Kuno sisi nyaya yakamira yakadai so. Kune munhu atsikwa kuno. Asi fesi yakanyatsozvimba kuti ndisiya kuti ndiDecide. Asi vanhu vakawanda vari kuti ndiani? Decide. Indaendawo pasimi. Zveshuwa magambutsu anga akapfekwa naDecide nehembe dzinowanzopfekwa naDecide ndo zvakapfekwa nemunhu. Makatoita sawa body size yachaiyo. Same. Nechivanga chiri pachesta pachikuratidza kuti munhu anga akamborumwa netattoo. Ndizvozvo chaizvo. Wemuita sei? Wemuoni. Kuno kuDecide atisiya. Tisi vachinzwawo nyaya iyi ndobva vatomhanya. Komati mukomana aita sei? Mukomana atisiya. Ndobva kwakuchibva vatomhanya. Ndobva vatoinforma marelatives. Kuno kuzviri kunzi mukomana aita sei? Mukomana ashaya. Saka ndakutomhanya kuti ndinoona kuti ishuwa here ihanzvadzi yangu yafa. Ndobva wamhanya vanzwa kunzi bhodhi iri pachimochari. Vanhu vananga kukonzeshera umucha ndobva wasvika ndasvikawo panapa. Ndoda kuidentifyawo bhodhi. Pane mukomana runzi akatsikwa asi vanhu havasi kuziva kune hama dzake. Ndinofungira kuti ihanzvadzi yangu. Ndauya ndiidentify bhodhi zvishuwa kuti ndiye here kana kuti haasi. Vanhu mochari vakati aiwa hazvinetsi haisi nyaya. Ishuwo zvishuwa kune munhu akatsikwa ndobva afa asi hama dzake asati adziwana. Sisi kwakubva watopinda vapinda mumochari vavhurirwa bhodhi. Kwakuona bhodhi zveshuwawo mutumbi netattoo ranga rina Decide zvimwe chetezvo. Sisi sanotaura kuti ndichiona fesi yakandirambira kuti uyu munhu haasi munhu wedu. Uyu haasi hanzvadzi yangu. Ndobva vaudza vanhu zvakanzi uyu munhu ikauka zveshuwa kumwe kwesoko kuti anga hanzvadzi yangu. Asi fesi ikai fesi haisi hanzvadzi yangu. Vanhu vekumochari kwakutovati aiwa chikuitika chekuti mukona mukomana uyu mukomana akarohwa akazvimba. Plus munhu akafa manje anochinja. Vakuna mumwe anochinja mafesi. But tarisai muone. Ndobva ndatarisa futi. Ndingatsotoona zvishuwa tattoo ranga rine hanzvadzi yangu zvishuwa apa. Ndichanga choratidza kuti mukomana akamboinga akaita sei akarumwa chiripo. Zvakanzi zvishuwa iyi ndo hanzvadzi yangu. Kwakuchitobata vanhu kumusha zvishuwa Decide aita sei? Decide akatotisiya. Decide akapondwa akafa akatsikwa akafa. Vanhu vakutotanga kutoungana vakuchema Decide. Sisi vatakura nendobhodhi naenda nayo kumusha kumadziya. Vanhu vari busy kuchema. Decide kwakuchidzokera kumba manje kumasoro. Kwakusvikaona bhuru rake hapo. Vanhu vemuraini manje vakabva vamuona manje. Ko iwe Decide uri kuno bhuru wako izveso atobuda akananga kumusha kwenyu. Atoenda kuRufu Rwake atonono kuchema iyoyo. Hazvina kumbomira mushe hama dzangu hazvina kumbomira mushe. Zvaisatobida kana ka1. Zvati mukutaura kuti kudiko imimi. Anonono ndichema sei ndiri panapo. Zvakanzi aiwa kuna munhu akatotsikwa. Munhu akafanana newe. Zvototi zviso vanhu kumba kwenyu vatoti iwo wakafa. Mukomana achinzwa izvozvo kwakutora foni. Kwakufonera vanhu vari kumusha. Kwakutaura nefriend yacho. Naiwe aufa. Zvakatsikwa ndianiko. Decide uyo kwakurwa ndishuwa. Kwakutanga kudeda kuti azotaura pafoni. Kwakuchipa foni yeku nasisi vacho. Zvakati inzwa yemunzwa zvandirikunzwa pafoni. Remember bhodhi iri mumba. Vanhu vakatoungana vanhu vari kutochema. Hello ndiani? Zvakanzi Decide. Uyo Decide chinzwawo voice vatorecognize. Sisi aufa. Zvakanzi aiwa iwe handi wakafa here uri kutoda kunokuviga. Zvakanzi aiwa ndiri mupenyu ndiri kumazuva. Zvakanzi aiwa kani vachitaura kuti uri kumazuva zveshuwa. Chimira ipapo titese ndiudza vanhu vari kuno kuva kuti titumire munhu vanozokutora. Decide kwakutogara pepaika. Sisi kwakutoudza vanhu kuti ndonyaya iri kuno.
kwakubva kuno vari sporo baba mapombi vakananga kumazovo tosvika kutonora yezvo mukomana mupenyu uku guva racherwa vatomirira kuti munhu aita se achifushirwa paya takuranana decide zvikanai pambusha so vanhu kuona yezvo decide mupenyu baba live and kicking pabhodhi iri mumba so taiwa ini ndakangobudawo ndichirega ndiendoko handinoziva kuti kuzvasara zvikaiti zvakanzaiwa kazvishuwa takatoconclude endiro katotarisa munhu ari mumba mupa newe same zvokuti ndakatongoti ndiwe muona manje zvekutotiwo kana iwo vanhu vari kumochariwo futiwo pakashayiwo kana imwe process yekuti tinyasoprova zvishuwa kuti munhu iyamai kana kutorawo kana madna samples amenu kana atizive but vaifanira kutiwo something chinoratidzawo proof wakuti azvishuwa uyu munhu zvishuwa ndiye vakavhova muviga decide vakavhova mutora munhu baba vakatanga kuchema munhu ari mupenyu but chinonakidza panyaya iyi ndechekuti decide achisvika vanhu vanyora decide mupenyu vanhu vakabva vatanga kufara decide vanhu dzakatorwa akatanga kukandwa mudenga baba vanhu vachifara what was a funeral turned into a celebration vanhu vakatozotanga kutozonwa nekudhakwa vanhu vava kutofara kuti aiwa mukomana mupenyu haana kufa ari life and kicking but izvo zvinofadza imagine uchitosvika padheni utonoti vanhu vanga vakutondichema apa ndandatoenda but my question is kodai mukomana akazosvika 1 week later apa imi matora bhodhi isiri yenyu maviga maizoita sei paitwa sei papa mukomana vanhu vaizonofukunura here apa bhodhi inenge yakutoshata andiriona I think system dzedu ziri muno tofanira kuti akakuupgrade kuti pamacases akada seaya remember iyi ndoyega tiringoziva ko dzakaitika dzatisina kumbobvira taziva dzinombobvira dzafambirwa nemajournalist by the way the whole story iripo paSliq TV nepaSliq Media TV ndopane nyaya yacho aisi nyaya yekunyepa inyaya chaiyo nyaya yakatoitika zvemashuwa kumadziva uko anyway this is Nyaya dzisina basa my name is Sliq Nelikwan here on Sliq Media TV and if this is your first time tuning in guys do not forget to subscribe so that I give you all the latest stories that are happening kushaya kwadzo basa ndokunotora tiri pano ka maibata maiketa maiziva and kunokumbiroka kuti mungopotawo muchisoto thumbs up maiziva nekukomenta muchitudzawo mafungiro enyu izvo zvinoita kuti video redu rambe richipushwa richiitiswa kuvanhu vakawanda tikuruwo muchibasa ichi akomana ka ko pasina support yenu hatisi chinhu hatisi chilo babakani but until next time my name is Sliq Nelikwan ko zvaza